Hi guys, zviri sei? Maswera zvakanaka here vana muchinhamura? Ndinga information ngada kungoti ndingoshare nemi. Pamwe nerimwe ramazuva mumwe makaona kuti victim. Saka kuona chinenge chakuwanawo kungosharewo nevamwe zvinoita kuti zviite zviri nani. This screen iro screen remota yangu iro. Then apo pakakuwara apapo ndimadhamu angu akakuwara apapo. Nowadays matsotsi akauya nenew strategy during the night. Vakutema mascreen nematombo. So that vakatema screen distractor drive. Either anoona kuti magirazi maziso otadza kuona kuti driver sei kana kuti anogona kuvhunduka opanika oswerve oita tsaona ivo attack. This was yesterday around 11 p.m. along Seke Road. Ndaitofamba ndasingamhanye 80 km per hour. Ndatoona vakomana 3 musati mero ndatoona madam iwe vanhu vafamba this time dzimbavha iro ndichingopedza kutaura muromo. The next thing was a bang on the screen. Zidombo mwadombo iro randatumira ndodombo rakakandwa rakanorova front screen rakasimba romunofunga munongoziva rakarova front screen richipinda mukati richinova madam paruoko richinopfuurira richiya kwandiri ende ina handambovhunduka kana kupanika. Chandakakwanisa kuita kuwedzera speed kutorova pasi kuzosvika ndamira mutauni muna Samora pasafe station kwakutanga kuchizunza magirazi muviri wese. So it's not only happening along Seke Road chete, because ndikutonzwawo vanhu kutoti Bulawayo Road zviri kuitika, Mutare Road zviri kuitika. So when driving during the night, guys, I urge you to try and use maximum speed, maybe 100 kilometers to 120, so that because nespeed shoma vanonyatsoaima target yavo kunyatsoaima chaivo right, but kana uchimhanya zvinenge zviri nani. If possible kana kuri kuti hapana zvimanikidziro kusatofamba usiku, I think chinhu chakatonaka ipapo. Kunze kwashata vanhu matsvagira kuti mari Christmas haasiriwo ende ndasana mbosangana nazvo zvakadai izvozvi ndakavhunduka kuti bho here. Saka imagine simba rinenge rashandiswa nemunhu nezidombo raanenge ashandisa kana akazonyatsokubata kuti asvika matadza kutiza nemota ivo vosvika pamota munourayiwa kuurayiwa chaiko. Saka pakashata. Ndo information yandingoshare nayo. Kana mufamba usiku try kuti fambei, try kuti speed end chani, so that then kana ukatotemwa kana ukatosara ziso 1 rakavhurika uchitoshandisa ziso 1 kana wapindwa nemagirazi kuona road, unotsvaga pa place of safety iri nani womira uchizvipukuta magirazi.